Ndinawotenda Mwari zvikuru tiwane pekugara mazvita. Mwari ndi Mwari wakanaka, regai ndikukwazisei manerano muzita ramambo Jesu. Amen. Regai ndipe rukudzo kune vanoremekedzwa vese ndofunga tambokwazisana. Regai nditende varongi vechirongwa chino chakanaka kudai kuti vanhu vagone kudzikinurwa uye nekuponeswa. So ndichada kuti ndikasike kuenda mushoko book ya John chapter 5. John chapter 5 from verse 1. Ndichaverenga. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there in Jerusalem by the sheep market a pool which is called in Hebrew tongue Bethsaida, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, the blind, the withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool, and troubled the waters. Whosoever then went first in the troubling of the waters was made whole of whatever disease he had. And a certain man was there, who had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie, he knew he has been there for a long time, and he said unto him, Will you be made whole? The impotent man answered him, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I'm coming in, another stepped down before me. And Jesus said unto him, Rise up, take thy bed, and walk. And immediately the man was made whole. He took up his bed and walked on the very same day. It was a Sabbath. The Jews said unto him, the man who was cured, It is a Sabbath. It is not lawful for thee to carry thy bed. He answered them, He that made me whole said to me, Take thy bed and walk. Tinamati baba tinokutendai panzvimbo ino, taurai kuupenyu vana venyu. Shoko renyu ngaritidzikinire nekutiponesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Vari kufara amen. Ndinotenda Mwari zvikuru. Naye uya ndaverenga nemunhu ari kuchema ari panzvimbo yapona vazhinji. PaBethsaida pane matestimony epo andiri kupiwa nemurume uyu anga asina yake ekuti pano ikabvongodzwa atanga kupinda unopora, kureva kuti inzvimbo yakapora vazhinji. Asi mumwe ndokubva andochonera ipapo zvemakore anokwana kuita 38. Murume ane dambudziko uyu akatotakurwa nevakamutakura vakandomucheta ipapo. Mutumwa aita akaburukira obvongodza mvura atanga kupinda opora. Zvino dambudziko randaona rekutanga nderekuti this place, nzvimbo iyi inzvimbo ine competition. Nokuti nometa une dambudziko rakadii, ukangotangirwa beds, ukatangirwa nane flu, iwe une cancer, pakutopora weflu, iwe cancer ichikuuraya. Nzvimbo iyi yanga isiri favorable kune vazhinji, zvikuru sei vane matambudziko akakurisa. Murume uyu akawanikwa akavata panhoo, zvichida nekufamba hagone simba haripo. But nzvimbo yaakarara inzvimbo inotoda kuti uregere kurara, nokuti mutumwa kana aburuka atanga kupinda unoporeswa. So nzvimbo iyi haisi favorable to the blind, nokuti asingaone anotozoziviswa kuti mutumwa angauya. Anoonekwa pakuuya nevanoona. Asi shoko rati the blind were there, but pachida kuti utange waona kuti mutumwa auya, yabvongodzwa
wopinda. Saka ndiana achaudza bofu kuti mutumwa uya get ready, nokuti neanoonawo anirimo dambudziko anoda kutanga kupora. Saka Bhaibheri rati mapofu aitovapo, zvoreva kuti kune dzimwe nzvimbo dzaunonotsvetwa dzine disadvantage. Panyika pawakauya ukaberekwa pano, pane nyaya dzepano vanosumudzirana paukama. Wega unozvida hauzvide, but iwe ukaiswawo panyanga hausiye vako. Vaya vaunoti vari kusimudzirana pachavo ngavabviswe uiswe iwe unotorawo vako takafanana. Panyika pane tsika iyoyo, hakuna anosiyawo wekwake. Yaunochema nayo iyo ndo yaunotoita iwe. Inyaya yenguva nemukana. Ndaimbotara naomwe pane imwe nzvimbo so, ndikati kana wachema kuti ndingari very corrupt minister, ndingari corrupt, iwewe hausi minister, uri kucomplaina, uri kuzvitaura uri right, but iwe usagade mboima unyenzi ari kushota, uri corrupt futi muarea mako. Unaita kapu yekubasa kwete yawakatambirayo, yawakangoti zhuwanikwa iri kumba. Uri corrupt usvika palevel yekuti nebhoko iyi yakanzi Lopez unayo, unokanya chingwa iwewe but une bhiro. Anipasiye baba. Nzvimbo yakacherwa ndeyekuti atanga kupinda, kwete kuti ari serious nechirwere chakakura. Ukatangirwa neane dambudziko diki wakuwara. Chandinoziva panecha yevanhu, hakuna anoti zvako ngazvitange zvangu ndozoita time. Hakuna anoda kuti zvako zvitange zvafamba zvake zvisati. Panyika pane competition ufunge. Wega unoida hauide, pane ari kuita makwikwi newe. Ano asinganzwe ikabvongodzwa dzimwe nguva inomeka sound kuti mvura iri kubvongodzwa, idisadvantage haana chaari kunzwa. So vazhinji panzvimbo iyi vari kudisadvantage, asi ndiyo nzvimbo yanzi vanga vakaungana ikoko. So murume asvikirwa naJesu manje, Jesu ndo chandinongomudira manje, unotoziva kuti nyangwe kune dziva ririko, kune shasha inochonera ikoko. Nyangwe pane chakacherwa kuti vanoponera imomo, kune vamwe vatichawana vasiri kupona panzvimbo iri kupona vamwe. Life inodaro. Panyika paunochema kuti pakaoma, vamwe zviri kuvaitira. Zvinorwadza ufunge asi ndizvo. Saka waona kuti mubhucha mune nzondora dzirimo, kureva kuti huku yacho yanga iriko futi, kune akatakura akakusira tsoka. Panyika pani rafu zvekudaro, vamwe vanokupa makumbo ehuku vachitora mutumbi. Aya mabhonzo awatenga yaitova mombe, yaitova nenyama yacho futi. Kuna akatora nyama yese ndokusiya mabhonzo. Panyika pauri hapasi feya zvekudaro. Chandakanzwisisa, life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Life is battle. Saka uchiona nepanoberekwa munhu anotobuda akapfumbata. Yezvipo imwe version chandinoziva, panoberekwa munhu akapfumbata, ari kuti panyika pawauya paukasasimba panorohwa munhu, pane nyaya dziripo, pane mabattles aripo, emhosva dzawakapara nedzausina. Kune vanhu vane nhamo kwete yavo yavakaita yekusiyirwa, wakatangira kuminus. Saka uchiona vabereki, musikana anonzi Rozi Pamba, mwana akamitiswa, vabereki vanotomubvunza kuti nai Rozi, nhumbu ndeyani? Iye ari Rozi anayo. Kurati zvinozivikanwa kunzi pane kagemu kekutakudzana program dzevanhu, unoremerwa uriwe. Sano vachinakirwa kubhawa, uriwo wakatakudzwa nyaya. Nezita raJesu ndinouramba mweya wenhumbu dzevanhu, ndiri kudhiklera fevha yaMwari. Hautakure nhamo usiwo wakaitsvaka, hautakure chirwere usiwo wakachitsvaka.
Mwari ngavakupe utano nezita la Jesu. Ukazeta dambudziko lakwe handiwo wakalichaga wakatanga nazvo. Bati zviri pauri. Hausiri wakaunza ngozi mumusha. Ariko akaurayira munhu pasiporo. Bati akutambura nhasi ndiwe. Tinotakudzana nyaya dzevanhu pano. Hapasi feya. So murume uya nevanhu vakamutakura vakatomucheka pabedside. Havana kumukanda mudziva, vakamuisa pabedside. Yeti yekupora haisi yekuva padhuze, ndeyekupinda mukati. But the Bible rinoti pane zvaiitika, hauerekani wapindai. Pane denga paraizarura masuo, mutumwa oburukira mudziva. Mutumwa ane disadvantage 1, haataure nemunhu. Anokusvikira kumvura. Saka yekumvura iyi manje haisi yekunegotiata. Ndeyekutongoudzwa nevamwe kuti zvivamwe zvaita vatoenda ka. So murume akagara nzvimbo ine matestimony asina testimony 38 years achitangirwa. Kutangirwa isaini yekuti zvevamwe zviri kuita pandiri ndipo but zvangu hazviite. Mazuva ano kama na zvavasi kuroora. Pane mota yandaona masikati Benz yakaenda zvimabharumu kudai. Ndikabvunza kuti ndezvei kwaroorwa munhu mukore uno. Mukore uri kuti havasi kuroora masikati kuna aenda. Ukaona pakanzi no job dongorera mukati. Pajob pane vamwe vari kushanda. Ndiwo uri kungokanzirwa kunzi rako hapana but mujob makanzi no job. Saini iyoyo hainyorwe pasango, inonyorwa pabasa. Murume akagara pabedside, ane vanhu vakamutakura, but vakamucheka pakotatu. Pane mweya wekuva too close, osvira mudhuze. Modanana. Pakuti achikuroora kungoti kuti yatoroorana rini. Ndoda kumbofunga. Saka kwese kwanga sikafunga tikisa munhu muchienda out patibatwa munhu muchienda maslipover pasingafungwe. Nekuroora ndoyaroreka nezita la Jesu. Mweya wakotatu ndauramba. Engagement ringi yachembera manje. Murume uyane hama. But hama pane patinonetawo. Unoziva mukaita hama yarwara kaenda kuchipatara first week munosvika muchisangana hama tiripo 5-6 pavisiting hour. Motosarudzana chiremba ngapapinde 2. Mosarudzana ngapapinde. Panosvika pakuti 1-3 months muchipatara. Vanenge vakufonerana kuti pana aende. Vanhu vanoneta. Akatakurwa akachetwa pakotatu. Hakuna akauya kuzocheka. Ukaona munhu akuita 38 years. Vanga vaneta naye vakanomusiya iko. Mutumwa akauya hataure nemunhu. Anosvikira kumvura. Kana abvongodza unoza mvura kana vakambogara kumusha. Ukada kuchera mvura yakanaka unomira itanga yagadzikana. Ikabvongodzeka ine marara haite. But vesi yangu iri kuti manje kana mutumwa abvongodza atanga kupinda anopora. Hili yakabikwa mvura isina kunaka. Mvura yakagadzikana ndo yakachena. But zviri kunzi kuti utopora pano unopinda kana ichinge yabvongodzwa kwete kana iri right. Zvoreva kuti kune chakavanzwa naJehovha chemunana wako kuti ikonomi yakabvongodzwa kudai ndomude munana webreakthrough yako. Wakamirira zviri right hazviko. Ramata Mwari ari right mumamiriro ezvinhu. Hazvichaita mushi. Koiwo kuita mushi izvo zvisati zvaita. Ngazvitumane nemunana waJehovha. Nokuti zvikafamba kana zvinhu zvaright unogona kusaziva kuti ndiye Mwari. But kana yakabvongodzwa ikonomi zvinhu zvisina kumira zvakanaka
Mwari vakakupa kumudirira uchaziva kuti hakuna mumwe ndiJehovha. Haazimamirire zvinhu inyasha dzake, hakusi kungwara kwangu inyasha dzake. Mvura yakabvongodzwa haisi right, asi ine munana. Nyasha dzakavigwa mumvura isina kunaka. Ipo pasina kunaka ndopane munana wese. Nokuti unongoti aiwa manakira andakaita ndoachaita kuti ndiwane imba. Ukazoenda parota apa patigonyika pamavenues apa uchaona kuti yekunaka yakabuda musina basi. Hakutorwa wakanaka, kunotorwa nenyasha. Aiwa unoiziva iyi. Tarisa timu riri kumba nepanze uchaita kuti dzana havasi kunyepa. Tarisa timu riri kumba. Haisi gemu yefesi, mvura yakabvongodzwa iyi paakushanda munana. Haisi gemu yebeauty. Ukamboatenda muchato, anotochata wacho vanovhara kumeso. Inaiti kuvanomuvharirei gamba, vanoziva kuti vanhu vanotaurisa, vanokompeya netimu riri kuperekedza. Unoperekedzwa naakanaka kana yabhongodzwa mushe. Urundinzwa vakanaka vanopusha masteps iye asina kuti nakei, nokuti asina kuti nakei isiseni yemunana wake. Unozoona vheu raakubviswa pakunzi kiss the bride, ndoba unozoti inyasha zveshuwa. Iti ndonyasha iri, because tarisa ari muvheu neaperekedza uchaona kuti yakabhongodzwa patine munana. Yakagadzikana handiyo, yakanaka kutarisa, but haina healing yako. Yakagadzikana yakanaka kutarisa, but hakupore munhu. Ngwarira zvimwe zvinhu zvakanaka, handizvo zvine nyaya dzako. So ndinofara kuti Jesu wakauya kune murume ari kuti handina munhu. Nhai vakuru munoshaya munhu sei? Iro Bhaibheri rati panga pakazara. Unogona kuwandirwa nevanhu vasinei neupenyu hwako, but vanongoda kutandara newe. Ndaitipa vanhu ndikati ngwarira munhu asingakude, nokuti asingakude adevelopa mazuva ano aimprova, akunyepera kukuda. Vari kuvaka manight club aya havasi kuvaka kuti ivo varidzi vaswere ikoko, vari kuvakira kuti mamadhara aswere ikoko. Kana munhu akanzi ane bhawa, haambofaka utsavana vake kuti mwanangu ndaane bhawa, enda unofaisa bhawa. Haadi kuona mwanasikana wake kubhawa rake, anoda kuona vevamwe. Panyika hapasi fshaya. Hakuna businessman akavhura bhawa kana utsavana nevazukuru kuti ndavhura bhawa, pindai mufaise bhawa vazukuru. Kunotemirwa vana vevamwe. Panyika pari stubborn kudaro. Unoshaya munhu anokurongera zveupenyu, but anotenga sofa woisa munight club, otenga plasma munight club, wosungirira dish, woti tiona bhora uri pasofa, ukati ndadiwa. Akadi kuti mbotakura sofa uende naro. Unovengwa zvokuisirwa TV mubhawa, vana kuti uswere ikoko. Kana chiri chikafu chinobikirwa futi ikoko, unozoona kuti uri kumba usiri kumba. Murume uyu ari kuti handina munhu, nzvimbo yakazara vanhu. In other words, ari kuti handina munhu angaite kuti munana ubatike. Ndine vanhu vekutandara navo pano. Mutumwa asati auya, nyaya dzaitsva. Une vanhu vanotaura newe zvisina basa. Munotaura manhu usvika maneta nayo. Inowina tinosimuka, inowina tinosimuka. Sano imi hamusi kusimuka. Life yenyu haina kwairi kuenda. Muri kutozvirova maoni gome, utori magwaya welife yako. Uri kuchumira wega. Patsiva pane vanhu
but time yakamukomberedza ine nhamo dzayo. Saka hakuna ari kuita zvemumwe. Ndofunga baba akazara mazezuru vaiti yemumwe hairambirwe sadza. Tinogona kukurukura tsano dzakawanda, but kana yapongodzwa hatikurukure. Kana yapongodzwa handikunyari kuti uri muzukuru. He's my uncle, but hasi kundiona. Baba yelife unofa uchingoti hama yako ndijesu. Vakamutakura vakamusiya pakotatu. Dziva riri papo zvikandisano chigara. Jesu auya zvanzi akasvika murume yakarara. Saka mubvunzo waJesu uri valid, ndandambouramba nokuti ukaona munhu achienda kuchipatara kuda kupora, sei Jesu ari kubvunza murume kuti unoda here kupora? Ishe ndosaka akauya ka anoda anobvunzirwei iyo yekuti nzvimbo ndeye competition iwe wotowana pekutorarira. Dzimwe nguva mulife hauna kuroiwa wakarara, kunonzi kurara unokuziva. Saka uchiona munhu akasvinura achinzi dzakarara idzi pamaissues yelife wakarara. Vakuru munorega sei kutangirwa imakayozorarira kuno? Ndomungaitomutswa mutumwa aenda kuti mutumwa anga auya kakuma 3 unomutswa kuma 6. Chimba ini kurarai. Vakuru munoda here kupora kurati kunonzi kuda kune action yaunotora. Besides that willpower, you must have action inotaridza kuti une zvaunotodawo. Ukada musikana anotopfimbwa auende kupreya woti Ishe zviratidzei, vanokukwenya kuti newe unoshamisa nyenga munhu mukomani. Ingwani shoko rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari anowanikwa kumaraini kwavo. Enda kumaraini. Patsiva paita nyaya pana Simia varipo 38 years in the right place, no testimony. Inenge rekodi ya Simia wepa church asina chaanoona cha Mwari, but chigaro anacho. Makora awanda but munana hapana. Chikonzero action iri kushota. Hanza handina anondiwisira. Unomuwana kupa anokuwisira munhu wese ane nyaya dzake. Because hii kana atoda isho nesuwo tinenge tasimuka anonzi munhu aumuzive. Kuzofunga iwewe zvake zvaita anatsano vake kumusha. Munhu wese ari mutauni ari kurepresenta imwe timu yaakasiya ende akatoipromisa kuti ndikangonzi panyanga masimuka iwobva wati ndibhuru wangu tinoenda kuri. Unoshaya munhu munyika ine vanhu anokupfimba ushaye anorora chete ndiwo usina. Ndimoni lacho likakubata mushi aiwa ari kushayisa nokuti I love you. Unokushaya I will make you jet. Love uri right. Pakurohwa apa ndopane nyaya dzakwa. Anokuwisira mumuchato hapana. Anokuwisira kusleepover wakawanda. Izvo zviri kutodiwa isati adhekayo. Ari meseji yapinda kunzi haufa. Haisi haufa yemarriage. Hauna anokuwisira muwanano. Wakasiwa pakotatu. Church yatokudileya wakamiriwa. Rega ndokutipe manje. Unaenda na Jesu nasi. Tungamirirwa na Kristu. Anobata msoro pangu kuti msoro pangu itamushi. Nekotatu yapera takuna marizauti panapa. Mvura takuzopongotsa mane vanhasi. Haurambe uri pakotatu. Your miracle must manifest.
So Jesu wakauya ana kubvongodza mvura ndoya ndinodira Jesu area yaunokundikana ashande nayo anoshanda neinoita kuti zvakusviti paBetsaida vese vakapora vaitanga vawira mumvura hembe dzototota saini yekuti awira mudziyo opora. Murume wandikutaura nezvake uyu ndiye one akapora paBetsaida asina hembe dzakambotota nemvura. Mwari ngaakupe outstanding testimony. Vamwe vachinongedzera madigiri unonongedzera nyasha dzepaKalvari kuti asiri Jesu. Vamwe vane pekunongedzera taya bvongodzwa so baba ndakamira ndikawira mvura ndikaita number 1 ndapora. Uyo akasvikirwa naJesu akataura chichemo chake kuti mukuru kupora kuri kutodiwa but pano ndiri kutangirwa. Jesu akati aya kana nditozotaura newe unotangawo kurati Jesu wandiri kuparidza anokuita number 1 in your own area. Life haisi competition, i revelation yekuziva Mwari chaakakunzira panyika. Vamwe vedu muri kuita makwikwi wrong areas nokuti hamuna Mwari anokupa guideline yezvako. Chese chaita popular community unoita yeti chine chekuita newe hauchizive. Ini pandaikura ndaifungidzira kuti ndine chipo chebhora, gamba bhora ndoraingotambwawo mulocation nevakomana. Saka ukakunda John unofunga kuti unogona bhora. Aiwa ugone bhora unokunda John asingagonesewe. Kuchikoro ndakamboita number 35. Baba vangu vakasvika Manheru ndichifara, vakandofunga shasha yapasa inda uri kufara kudai. Ndikati John aita 38. Zvanzaiva muri same team Madofo United mese, but kune dofo rangu unonge zvaita better. Wavambodangirwa nemunhu ari mulevel rako but akukunda mchana so. Vakomana vanopota mawifi kunopotwa wifi iri painenge yakaboka so. Unoona vari mumadzirejuru avo vachidhila newifi. Musikana anotouya wopota wifi yepo womuti yes obva ati you are not my class muchipota mezi. Boy class yapinda papa choopimbwa mzupwo woti you are not my class muri mzupwo mezi. Class yako iri kupi papa? Urikundinzwa zvanzi kana yabhongodzwa zvichida Mwari vakatotumira shasha yekukuroora but haina kuuya zvinhu zvakagadzikana. Yakauya upenyu hwakabhongodzeka but makabhongodzwa. Ndanzwa kuti munana atoburuka ende mune fevha irimo but mese yemweya hapana. Vanhu vanoda munhu ane zvinhu, havadi munhu achaita zvinhu. Apimba kamusikana akati unoita nezvei kuti ndazoita marori ndazoita mabhazi. Anoti tsano mozouya maita hatikwanise time nevada kuita zvinhu, toda vakaita zvinhu. Gamba vakaita zvinhu yakambotanga iri vision neplan. Tsike yevanhu iyoyo vatofunge Mwari ane tsika yekuti pamara kana masvika haitange yatapira. Iko kuvava uku kune nyaya. Kuvava kwemvura yemara ndokune munana muzhinji, ndopane rudo rwaMwari pakuti kudii mugwenga munonetsa mvura. Saka kuti Mwari vachengetere Israeri mvura imbovava kusvika vanhu vangu vauya. Mamwe marudzi ese haana kunwa mvura pamara, vakanwa ikavava vairegedza. Mwari atizoti kuvava kuchengeta mvura yevana vangu. Uyu uri kuona achivairwa nelife uyu achatapirawo. Wakanyimwa meso emweya. Iyo unozara kuti even napresident vaitombowa mwana wechikoro. Vane vasikana vakatopfimbawo kuchikoro vakatorambawo zvokuti ana gogo yawo nhasi vakatoudza vazukuru vavo
kuti ufunge ndakamujamuka iti vasikulanda hasha kuti ndamune mhepo gogweni daitiri kuspenda usizvezvi yanga ichiri kuvala but inotapira inosvika paichatapira nezita raJesu. Mvura iyi haina kugadzikana but munana wakapfekerwa mumvura yakabvongodzwa. Mamiriro akaita zviniwa yaya Mwari akakuwanira nyasha uchapupura kuti maomero azvo ndakaona Mwari. Pabesaida ndo pane breakthrough, but breakthrough yaputirwa nemvura isina kugadzikana zvakanaka. Dai Mwari atiwanira nyasha pari kuda visitation yaKristu, ndiye advantage yako. Akasashanya unosvika mu50 years uchiti ndiri kutangirwa. Murume andiri kushumirawo akashanya mulife mako ukamugamuchira, unoita testimony yowane, unoitawo number 1 iyo waimbotangirwa. Akakushanyira murume andiri kupaidzawo unopupura imwe level yefevha isina vazhinji. Jesu anenge tinashe mugabe akashanya pamba anogona kusiya baba vabrata panoshanduka pamba mubvunze katinashe uchitonzi mhofu sinyoro baba Mose tinashe mugabe akati pacha unoti kosmasi unochipa kana tinashe achidaroko Jesu unodzokera pakuita Costa. Mukomana anogara nezvake anongoita zvinhu zvake panyika. Wandiri kushumira manje is more than Tinashe. Kana Tinashe achitonza shanduka mumuri unojoina yoti pachechi. Tinashe kana ashanya unoenda kuyoti. Zvino wamasimba usakashanya anoda senior ratogogodera rine makore akawandisa risisina tarisiro kana hope rinoti handina munhu shoko robva rati iye wakava munhu. Advantage yako manera nhasi ndiye wandiri kushumirawo. 2006 gara kuwadzana ndararwara neTB. Ukaona landlord akuti usabvise mari kupera kwemwedzi ukama weroja na landlord imani, but ukaona akuti ayo uri mwana wepano usabvise unenge warwara, unorwara zvokuti unodika. Indogara chiMalawi kapamba pandaigara mudhara kuti ndokuMalawi, saka ibva nditi mwana wapano usavhutika ndiwe mwana wapano, usachosele ndi ndiwe mwana wapano. Ndopandakaziva kuti apa ndarwara kuchemwa uri mupenyu. Hama dzikafonerwa kumusha kukaendwa, murume wandiri kushumira ndobva auya ari kuhope ine dream, ndobva ndanzwa izwi richiti dzokera ndinewe shumira uone kunaka kwangu. Hama dzangu unenge uri kunumber 38 unoshiftwa malevels wosvika kunumber 1. Aiba unoziva anonzi marini anoitwa nawo nekuchikora kuti tatambudzisa tese toda unoona nawo aye masikamu ndekusechana kuti wapapi hapana kuirana pai ndikuda kutipa ukanzwa wakadzidza nawo vachida kumbosangana December ngatirati muthu wako mushe kunosekwa munhu kuye kunonya kusechana kuti ndiye aivhitisha zvaapapi. Ndasangana naJesu takazoendawo vachitaura zvavo ndavakaimba vakati ndaita zvakati chimuti toho chasvika patiri zvikanzwa iwo haufa. Vanoziva rekodhi yeudofo, havana kuziva rekodhi yeshasha yakaenda paCalvary kuti paakatirangarira akandibvisa kubhenji rekumashure akandigadzika pamberi namachinda.
zvanzi kwaiwo time haufa tikatanga kunongedzera zvinonongedzereka zviri padhuze ndauya une iyi wakazonyora metsi here ndikataiwa ndikushandisa rakanyorwa kudhara here kune randakanyorerwa ndatadza kunyora rangu kune akanyora kwete geografa but akabata basa paCalvary akati tsano ndinosimudza marombe kubva muguruwa vakapa matestimony avo ane human effort nekungwara kwavo ndokubva ndapa testimony yaKristu kuti murume wamunonzwa uya achishumirwa akafamba mulife yangu zvamataura zvese zvapo nekuda kwake. I remember ndine mazuva ndakasangana neimwe friend kuchikoro so Westgate around 2000 tarokuda muna 99 akasvika ndokubva apa akazibhenzi rakapa ndakagara nevana vangu chida kutengawo matiri ndikatoti aizve ndirobatika ndikatoudza vana vangu ndikati mwana wangu uri kuona murume takadzidza tese uza vana vanorwadziwa vachionawo wakadzidza naye nezvauri mwana akandibvunza akati kuti shuwa here dedi ndikazoti paane nyaya because life yangu yetanga asina kubvira atomboenda kuti mwana uyu takatodzidza naye ndoba ndakanoti seya kudzokorera kubvunza kuti shuwa here ndini ndakatadza kutaura ndaifanirwa kuti kudii uyu aidzidza pataitamba isi tichitamba iwe wachifunda ndomarizautsa wakuona mwanangu aya but tiri ikoko manje ikoko kuna vhesi yandakaverenga kuti anosimudza marombe bro ndimwari chete akataura izvozvo nyika isimudze rombe kana uri rombe washaya Jesu wanyura kuna isingarikavhika ukasada kuirikavha wega paground panapa kudenga hakuitwe macorrections ka anonoziva kuti ukasarora panyika ukatoenda kudenga utsvagirwe mukadzi zvavharana. Jesu akabvunzwa kuti uyu mukadzi akafirwa nevarume 7 taakudenga anonoita 1 zvikanzi kurorwe munhu ukasarora panapa wanyura hakuna macorrections kumberi uku kune dzinogadziriswa pano inzwa advantage yandiri kuparitsai unoita sarudzo womugamuchira first birth iri physical haishande nechoice unongoberekwa neakubereka iyeyo ndizvozvo hakuna mwana akapiwa kodzero yekusarudza mubereki usati wauya panyika kuti tsvaganga ite mudhara wako dai tiri kwachivhayo tese mudhara dai asina mwana izvezvi dai tiri kwase tese but haisarudzike manje ulerekana waberekwa mumayambara noumwe mudhara ari kungoruka mabhasiketi haisarudzike baba inorwadza kwawakasvikira haisi nyaya sarudzo yako naKristu ine nyaya hauchinje history but destiny future zviri pasarudzo yako paground panapa bvisa pfungwa yekuti handina kwandinoenda naJesu noenda kure. Unoziva kubva kumusha one day nebus from Zaka to Harare bari kuti Zaka ibude mauri saka uchiona ukatambira unofunga kutenga rekeni une Zaka mauri unoidi rekeni town mweya wako hausati waponeswa zvekuti uri Zaka uri muchitumbizi shuwa here pamberi paJesu uri kuti handina munhu wadiri kuti Ishe chivai munhu muupenyu hwangu. So Jesu ataura nemurume ndokubvanzi carry your mat and go. Kune vasina kuitirwa mushe nemunana wake sarudzo yauchaita inotopikiswa nokuti ine munana wako wakaipa hafare kuti wagamuchira Jesu but iwewe fara nokuti iye you become your defense. Akapikiswa apora haana kunzi waporerei akanzi watakurirei meti sei vachida kupora kwake vasingade kuteerera amuporesa ndotsika yaSatani ndeyekuti uchingojoina chechi zvinotaurwa ikoko usaite
poreswa na matirwa wanabasa rohwa mwari watiri kushumira anonamatwa kunamata kuita zvaanotaura security yemunana wako kumunamata mumweya nemuzvokwadi kumugamuchira first step kufamba naye is the last step you need to do. Bururu yakutangirwa iriko but unogona kutangawo uyakaita number 1. Jesu anakutaura nemurume yakati ndakataura nevanhu futi kune vanhu vakasiya zvakadaro zvichiitika pane mumwe pamuchinjikwa kune mbavha yakati Ishe kana makuuya mundirangarire imwe haina kudaro ichoice zvimwe zvanofunga kuti mwechina isarudzo ndaitaura natsano vakauya kustreet vatoparidzawo hamfuri sinamatirei ndada kusiya fodya ndakati satanamata wakanamatirwa nekuti uitange handiti wakangozvifunga so ndoiputa imbofunga futi kuti ndoirega madecisions ako ane nyaya mukoro mukasawana murume andiri kushumira nyika haisi fair kune shasha dziri pataiti iwe wakanzi ukafunda so zvinoita zvakanaka life kana Jesu akashayikwa unoshaya basa wakafunda unenge wakutonzi nekambani yacho hatigone kukubhadhara munotisungisa unoita rovha rinoremekedzwa kunzi haubhadharike advantage yako nhasi murume andiri kushumira because vanhu vakakutakura havakusvitse mumunana vanokusiya pakotati wakangosiyiwa une degree nyasha dzekushanda hapana nyasha dzikashayikwa unosiyiwa une beauty iyo kune mweya wekuti even beauty iripo haioneki andati kudiwa unogona kudiwa chete anozani nevanotoshandisa vanhu vanotoda vanhu vakanaka vekushandisa futi aizvo kuzvifeve kwacho kunotosarudzwa futi chifeve havangotori kwasakani kwacho kune competition futi ndakaona unosiyiwa iwe wasarudza futi kuenda iko haana tsitsi nemunhu manera anondinzwa Burundi akutopedza so advantage yemurume andiri kushumira haatarise rekodhi yemakore ukawirana nezvaari kutaura ukatenda you rise usatarise zvauri tarisa zvaari looking unto him iwe unozara kuti ndimwari vakatoti let the birds fly nanhasi ostrich haibhuruke ishiri palist yezvakanzi namwari ngazvibhururuke ndege hapana but iri kusuka indaiti kwaostrich maybe kurema ndikaona ndege inogona kutakura maostrich yacho ikasumuka hazvisi paweight tarisa shape yeostrich yakakura kwese chidiki pairi musoro kungaita kushoma usimuke Victoria vange yake suika shoma mauri unozvidzvanirira wega atingati takabva kure kaisi kumalawi kure iwe kure nekupi kuri Longwe nekuHong Kong machaina ari kuita zviri uno usataure distance kure nekupi Hong Kong nekuri Longwe takabva kure tinoita sei apa murume andiri kushumira ukasada hako imva God can do without men but men cannot do without handiri kudai kuti tiite ndokudai kana ndatoita zvangu angari mwari usati kwane munhu asati akunamatwa aizvi
apedza kusika aiti icho. God can do without man, but man cannot do without God. Advantage of it tunayo alishane ili expected, but waninoziya lokale kusika pe ndi Kristo endakatendeka hakusiye. Lalo trasta wakachekwa 8 years usata ana hama andina nowisia kwenda nomza pano kwenda kutana naye wekutana na wakawanda wekusikwera nawo wakawanda but wachaita kuti zvakuzviita hako anozviita nomuziva ndi Jesu. Mwari akutonamatwa nevanhu vanazvo usada kupacha mini dispensation usakuparidzira kuona zvako kuita revelation observation kuona kuti kune vanazvo vakafunda vanonamata iwo nacho inacho ini kwasatani kwacho kutoti utadze wakutotadza kutadza nokuti kutadza kunotoda zvikutadzisa kuti ukeche panoda mari yacho udhakwe mari yacho izvezvo hauna kudhakwa kwete nokuti haunwe hapana kutadza kwacho haukwanise futi kutoti udade ndokunge une zvekudada unazvo hauna. Unenge una advantage wani kugara ungouya bosi kwasakani kwacho hapana strength masiwane connect anonamata ione une line usati wana handset amene kuti ukufunge izvezvo nonamata ere ndorega bro connect wacho arutonamata ione line muhomwe handset iri kushupa uchiri kutofunga kuti ndonamata ere pamwe pacho pakuda to be inspired. Ndio Satana alisikabonika ana basa urido fano vesa demon ndo fofuti advantage yebo mwana utaura anotokuita number 1 area mako wakoma ndakafunda nawo vakazoenda kuuniversity tikasara after all level tafoira wecho vaya kuhoriti vachiungana vachitaura zvitoro zvavanotaura pamuka kusvika kwakazodai pakafai tikudya magrants kuti usakune zvikalangwe chike ikoko totango takomana udofointwa zvitora vakomana mudo ndiri kuparidzawo patakasangana manje ndobva ndi pauzwe nyasha ndakazoenda ikoko kwete kunofundai kunofundisa pane kwandinotoenda ikoko mamwe mazuva so handigare benchi nendiri kumberi ndapedza kurova ndovabvunza kuti unoti kudii vachitofuira ndichivamakira ikoko unoteera kwaona usvike najesu ukateera unonika shasha ikoko. Last week ndakaona vaisa invitation baba uyai tine zvamuda kuti mudzidzisewo pane dzimwe wisdom so dzamava kuticha rimwe gore ndakavati ndiri busy university ndaraudza ndiri busy. Vamwe vakaenda isi students ini ndinoita seumwe malecturer handigare mbenchi ndikaendawo nendi kumberi ndakavateera ndikaofateka futi ikoko advantage yekurume ndiri kuparidzawo ikagara pamusoro peupenyu hwako. Ndopa uchiri kufunga ndonamata ere ndorega zvinoita ere amanje machechi aya ukaenda kuchechi vari kutorera mari yako usati watorerwa iripo ere waenda uchinyepa iwe iripo ere yakuchakutorerwa ndo inonzi mari ere yautikatika nayo atikaenda kuchechiso vanobva kutorera mari yako ndo mari ere iyo sano itai research haisi mari ichenji chandoka matanga tokusunga moyo kuti vanobva kuita handikuenda kuchechi unonopfumisa munhu kana iwewo uchigona kupfumisa munhu imbozvitanga zvipfumise tibati shuwa ida satana tikunyepera kudaro so ndoda kunamata newo manganasi ndoda kuti uti mufundisi advantage ndaidai
From 38 akaita number 1. Kana ni grupa, wewe hali magrupu ya kuchoro kuna mwasimu kana kumurisha magrupu ya muri mwacho aumo itamari wono nozonzi edit onozokali ko msukuru namwe kaipa magrupu ya muri chama aumo what is how to the problem advantage ya mwana utaurania shato kuna mzakuyenjeki anokushitsa Panari magore 2014 ndaenda ku Ethiopia so ndandiri pa airport saka vanhu usimva vision vazhinji vanouya pana festival toparidza paya pana akandiona akandibvunza mufundisi uri kuperekedzani hazvifiti wena una muri kuperekedza munhu advantage yemuri vanotaura nezvato zvisina kubvira zvafita pauri anozvigadzika unengochatopa profit ketu ndini kuenda mfunge ndini kana ona yapa wasi vanomiziva ndiri kunamba 38 izvezvi vanhu vasina kubvira vaprofita ukasaita saridze muri vanotaura nezvake isitombori profesi zvitori pachena kuti hakuna kwakuenda kune vanotoudzwa nachiremba kuti hauite 6 months nechirwerechi but ukaudzwa najesu kunzira rama vanoita nyaya saka anachiremba vamwe vanonamata havana kuparidzirwa vane zvavakaona zvine beyond science pautano hwemunhu vanhu vakati hararame munhu nanhasi ariko dai mwari akuwanira nyasha usazembera pamunhu zembera paari yekuti handina munhu kana ukamuwana unogona kuwana mutenesa musoro kuna amai vakanzi najesu ena anoshedza murume wako wakati handina zvanzi wataura chokwadi kuti hauna nokuti pane wawinaye ari kumba ukahasi wako ndokandakaziva kuti ugara nevarume vevanhu yakatanga kudhara John 4 munguva yajesu chaiyo kuna amai vaigara nemurume munhu go and call your husband chitanzi handina wataura chokwadi kuti hauna nokuti pane ariko saka kunzi wanaye but asati aqualifya kuva husband to you zviriko uyo ari kuti handina munhu ane vanhu but vasingaiti value mulife make murume bedzi anoita value mulife mako ndijesu mawati kufunda hauna hama hauna kunamata kwacho hahudi ozavaikwa kuti nasatani wacho ofutanira hakufariri wasatani kwacho hakuna iriko futi ndoda kuti uite sarudzo imanera nhasi kuti mufundisi advantage indaidai advantage indaida kunonzi akushumiri type yako murume wandashumira akava advantage munoenda kune dzimwe nyika dzekuti kana ndiriko unenge uchazvisunya so ndinitsanavaivahira kuti urikuroka singabviri kuvanhu kuna mwari zvinobvira hama dzisingakude iye akakuda hama dzinoshamishika kuti kundiana akazomubatsira tati muregei Abrahamu ibva kuhama dzako kunyika yekwako ndichakuita munhu mukuru iye mwari pachake hama dzakakusiya unokusimudza uri pauri ipapo mudikani sarudzo ndeyako usaitira utsinya upenyu hwako zvikuru sei upenyu hwemhuri yako nokuti decision yababa inoafekta nevana choro kuti ndaisaziva kuti kurohwa kuita irohwa kunzi tiverenge tive neshungu upenyu hwamangwana uite zvakanaka saka ndaivenga ticha anorova zvekuti nani sindaipruvhe kuverenga ndaicheka zvimashoti zvejini ndopfeka 3
ndaisa defense kushamo but window for down wakura wani muri wakanikidza majini nawo inopinda sano mukachacho matashanda kuifwa ndio kutalisha kamenda kuita soba ule sasa ni watu wengi kufanya funzo iba baba kutoa wako waita kuchecha waislamu na mjenga but Jesus anda kusanga nini kurasiswa kuya kwa mundu zimengua pano kule shato isisimamira shakanaka but appointment yako na Kristo inatazimira shakanaka mupika pauli papo kana wati mfundisa advantage ya mataura yemurume wanashumira wata wanu bible bets anorara mikanai anofambika naye ndamuda murumo indagaro wanabetiba makumba kazhimba kudaizo kuti pari cross robot mtauni ndine chimbo ndaipinda riri green roita red ndichiri mukati futi nasi ndiri pano usamu kutaiwa mapilisi anozodai kune vanhu vanonwa right medication wofa zvakadaro uro mundu kutaura nezvake amai sarudzo yamuri kuitai yakanakira murume wenyu adzimai vangu takatizisana kuzochata kundi Kristu takatizisana patatiri kumazuva kumapurazuva aizvo Jesu ari right umfunge unotozochata ikakaita zvekutotizisana adzimai vangu pavaitouya mumedha chiyakumba vakaereseto ngari kuenda maextralese vakayakumba zvekuti hakuna akasaspeta kuti yatomeja murume uyu ndasangana naye unobata moyo nyangwe yemadzimambo nevari kure anotiye ruoko rwomwana kupupika ane hama yake taura nayo kuIreland kuUK ikandifonera mfundisi makachata here ndikati handina ndikati munoda here ndikati hatibvunzwe isi toda zvinhu guys munoda zvakanaka tozvida tsvakai kuti zvingaite mari bhajeti yese ufunge kwakanonoka kuedza yakaramba iri kuma3 kusvika kuma9 nezvakapedza one single person sponsored the whole wedding. One single person wanasina vila ndaona face to face ndakatanga kumuona atouya kumchato wacho akatoflya kuatenda mchato wacho vakuru Jesu anokubvisa pakutiziswa poita muchato nova talk of the town adzimai vangu ndo vakatotanga kugamuchira Jesu ndisati vainamatira imba yavo zvokuti anasisi vacho vainzwira tsitsu kuti yangotidzira zvidhakwa munofane kurohwa. The same people vanoti vakauya kumba vanoti zvako maimfundisi Jesu unochinja story. Amen. Sismangu sante kugamuchira Jesu inavita newanano yako mwari unounza nyasha kana aripo anoti ndiri kuda advantage because vanhu vakandicheka padisadvantage vanhu vakandipiga vakandiremekedza but life yangu ndo zvaingoriso kungonzo vapigas mona avazoti hapana iripo vasoda kunzwa munhu anonzi makadiiko boss ukamutarisa unonzwa titi unoona mabosi akadaiso but antodaira kuti tinani iyo ndo zvakaita makadiiko madzishe ndo zvakaita ishezvo nyika inokusimudza but hainyanya kusimudza nekupa upenyu hwakanaka muri mandikuparidza uchiri kufunga uchiri kudada ukuritsvaka tisakunamata kwacho sozoita sei vanhu vanozoti kudii vanhu vandainwa nawo doro vandakatanga nawo kubhawa vazhinji vacho vakafa kwete kuti vaita zvinodarika zvangu zvimwe zvacho ndindaitovadzidzisa ndokandakaziva kuti ekita hafe
ndakatrena vanhu mamwe masikira akauraisa ndikasara ndamufundisi. Vanhu vanokunyudza, uri kunyara nyingi kuti utendeuke. Akaenda kumarondera anoita mufundisi otoparidza panhamo yako ayada kutrena mutonero. Timu rangu runozoti kudii, hauna timu maneno. Life yako weka. Boys zamu zinozoti kudii, ndakuita gospel. Unoda kuremekedzwa uri palevel iyoyo. Inzwa, kuremekedzwa kana Jesu amusimudza, vanhu havana choice. Asimudzwa naMwari, hakuna munhu ungamudzikisa. Uri ipapo. Kana wazvitenda kuti advantage ndaida, ndoda kuti usudze ruoko rwako. Ndada kunamata newe. Ndada kudeclare dzimwe nyasha muupenyu hwako. Ndoda kuti uite advantage. Kweitwa, haandi zvinhu zvauchatsvaka. Ipackage inouya naKristu. Upenyu nekuzara kwawo ipackage inouya naKristu. Anoti zvoshamisa. Ngapaitike chishamiso nekuda kweground rinori. Sudza ruoko rwako. Asati agamuchira Jesu sacheuye muponesi. Arida kunamata naye. Advantage ndaida. Ndoda kuti ufambe ndikana. I want to pray with you. Famba netsoka dzako. Verse 1. Kunamata kurasise. Kunamata kusikupusa. Kunamata kusikudzungaira. Kutsvaka nyasha upenyu. Hakuna advantage kwa wakazembera. Munhu uri kutemba naye anofa. Kana kubviswa position yaunoti weda akaenda apa achatuonawo. Famba netsoka dzako. Famba netsoka dzako. Paanitumandudza kuti kana waitakurwa pano, you are going to carry your own miracle. Iwewe uchaudza vanhu, ndio uchaita kuti vanhu vazive kuti Bruno Kunatsaro watiparidzira nhasi yaitova murwere weTB akafoira kuchikoro, anzwa nekukwira ndege achienda nyika dzakawandisa. Izvozvi muna July tine conference yakakura ku UK Doncaster. Handiziva kuti zvinoita mari, ndinoziva kuti zvinoitwa nenyasha. I've been to Israel for 8 days. Munhu akandiendesa kuIsrael ndakasangana naye kuJerusalem for the first time. Aidiona paYouTube chete. Mwari akafunga nezvako. Vemaraini vakakusiya, ruoko rwake runopfupika. Tine vanhu vekuti ukashaya advantage yandiri kutaurai hazvifambe. Unoshaya basa wakadzidza, unotadza kurorwa wakanaka. Ndaiye kurorwa ndakupatsanurira kuti unoona kushaya anorora but anokuda ushaya. MuZimbabwe mune mbiri yemwe munzo. Ashaya anorora. Anororeka munhu ende anororwa. Kuti anyatsona kuti mweya anononge pamwe zviri kufamba kuti ndikasiwa neuyu handishaye. I move like Wi-Fi. But uona kama move aya hausi kugara. Uyandamire ewe mdikani. Tsano tatiriko akuitewo kusaidi kuti atiriko ari kukuparidzira aidhakwa aitokecha. Baba yamuri kutamba itakaitamba inouraya haibhadhare. Unonzwa uri kuruza something kusaitiko ndio unatobvutwa. Ole kabuda mvura tsano aife inozofa. Ndakaona munaitengesa wewe kuwadzana dzaitova mudhishi dzichitoshetuka achishedzera kuti menyu yakabuda mumvura haiko. Ukabuda muna Jesu hamuna upenyu. Hausati wafa but uri kushetukira rufu. Ndoda kunamata neyo famba ndoda kunamata neyo. Hama dzangu muri pano maita sarudzi yakanaka. Mwari wenyasha, Mwari wekudenga akuropafadze. Iye muchinda werugare andituma ati ndikuudze kuti haisi yekuitwa number 1 chete. You are going to carry something. There is a blessing you carry. Pane nhoo yauchatakura, nhoo yeropafadzo. Mwari ngaavhure masuo
basa galibatike wanano gaiwanike zaunoshuwira ngazibatike muruoko rwako. You carry your miracle from tonight. Without usumudza ruoko ruda kunamata newe. Sumudza ruoko rwako ninamata newe. Teedzera mazwi angu aya. Idisha Jesu pindai moyo mangu. Ndinokugamuchira hema nerano kuti vaishe nemuponesi woupenyu wangu. Ndidzimei mubhuku rerufu, mundinyore mubhuku reupenyu. Mweya Mutsvene ngaafambe neni zamara nekusingaperi muzita renyu Jesu. Amen. Ombera maoko mudikana, ombera maoko. Sarudzo iyi inofadza denga kusvika pakuti Bhaibheri rakarekodha kuti panotendeuka mumwe chete. Izvezvi kudenga kune pati, kune mhemberero. Chii chaitika paground pamacheka? Kune munhu aberekwa patsvagamuchira Kristu. Zvinode kunamata paupenyu hwako wese ari pano. Just raise your hand. Father, I pray. Ndiri kunamata kuona lenyu pamanhero ano. Favor. Ngavatakure ropafadzo. Ngavatakure blessing. Pavanobva pano, zamara ishemudzoke. Upenyu ngaushandurwe. Zvavanoshuvira ngazvizadzikiswe. Nezita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. Ndodati hama dzangu dzinyorwe mazita. Oh Mutende, toda kufamba initina Mutende. Thank you so much. God bless you. Ngatipinde Mutende. It's a small process. Zita rako ngarinyorwe. We are a family. Mwari vachikuitira zvakanaka. God bless you. God bless you. Praise and worship. You can take over. Don't be the one. Thank you. Wawa Irwenyasha Wawa Irwenyasha Wawa Irwenyasha Wawa Irwenyasha. Kana pana aripo asiri kunzwa zvakanaka. Bhaibheri rinoti nemavanga aKristu takaporeswa. Haudzokere wakadaro. Hazvitenderwe mupresence yaJehovha. Kuramba uri murwere, iye akava nemavanga. I welcome all those who are sick. Asiri kunzwa zvakanaka, famba netsoka dzako tinamate newe. Asiri kunzwa zvakanaka, famba netsoka dzako tinamate newe manherano. I welcome you. Vasiri kunzwa zvakanaka, uya tinamate newe. Tina Mwari unodzorera utano panzvimbo. BP asthma handichiro pamberi paJehovha. May God restore your health tonight in the name of Jesus. Just raise your hands, wasvika pano. Vafundisi uyai tinamate nehama dzedu. Vari kurwara uyai. I welcome all the pastors, evangelists. Uyai tinamate nehama dziri pano. Wawa